Agriculture is key to improving the livelihoods of two-thirds of Zimbabwe's population, as this component of the total population lives in the rural areas. Zimbabwe Agricultural Development Trust, ZADT, initiated the Credit for Agriculture, Trade and Expansion Fund, the CREATE Fund, with financial support from the Danish International Development Agency, DANIDA, Ford Foundation, and the UK Department for International Development, DFID. The CREATE Fund provides soft loans to agribusinesses or value chain actors relevant to the livelihoods of smallholder farmers in Zimbabwe. 01 Africa is a value chain actor that has benefited from the CREATE Fund. This company has supported several smallholder farmers in Hurungwe communal areas. My name is Brian Gumbo. I am a director at 01 Africa. We are involved with 60 farmers in Mtambara, in Chimanimani, Kapfunde in Karoi or Hurungwe District, and then Nyakomba in Inyanga. The main focus of the project is to try to come up with a win-win situation between us and those farmers. The key being the farmers need, as business people, should be able to make money. And one of the key issues that we have picked up in trying to get the farmers to make money is that they need to focus on the yield, and the yield needs to be driven by number of plant or plant population, so to speak. Revi Matafi, a widow and mother of five, diverted from growing cotton to paprika after realizing better profits in paprika growing through this facility. Asi ndakazowanawo pundutso yepaprika. Ndakarimawo paprika ndichingoti ndakawanawo kukotoni kuyo kundobva ndatenga kasaga. Tichizobva chinotengesa kumasasa ndokuti aitombotengesa. Ndobva tanyorwa 3.9. Ndobva tapirwa masaga edu efertilizer. Ndobva taarima. Ndakawana mabhera angu anekwana kuita 17 andikawana. Ndakabhadhara 2 kuchikwereti. Ndakasara ne 15. Mabero. Ndakaona mari yangu inita 3,000. Ndakatenga masofa, ndakatenga TV, ni dishi racho zvese seti yacho, zvakangodaro. Handiti, ndakagovera vana vangu mari dzavo, ndakatenga mombe, dzandikatenga 2. Ndopa ndikatengawo marata aya. Ndakaita shungu zvokuti aiwa, iyi ndembeu yechirikadzi, yandinokwanisa kushanda. Kufoja, handikwanisi, huna hakuna, mari yekuti nditenge huna handikwanisi. Tam 35. Ndevandiri kutungamirira manje. 35. Varimi vangu vari mupaprika. Vaibatikana kuenda nericho. Asi, vachibhadhara nepaprika vari kutobhadhara kuvana vechikoro. Vachitotengawo zvimwe zviri kuvabatsira. Asi ini ndichitarisa mugurupu rangu. Ndiri kuona kuti aiwa, tiri kukunda. Vamwe vedu vane makambani avo vari kubviswa majoini fee $120. Saka idambudziko riri kuvawana iroro rokuona kuti vanototengesa tuhuku. Asi isu yedu kambani yakanaka hatitengese tuhuku. Tinozobhadhara ka1 kupera kwegore. Saka vamwe vedu vari mudambudziko rokuti kana mabhaya chaiwo havawani mabhaya. Vanotozoya kuwaku 01 Africa kuzotengesa kwatiri isu vagumbo futi. Revi Matasho over the years has been winning prizes of being the best farmer. And we believe that because of taking her as the best farmer, the farmers will end up listening to her. Initially, we used to use a model whereby the agronomists or extension officers were working with the farmers. But we discovered that the farmers listen to other farmers who can show by example how to do things and maybe go over the field and show them what they have done versus what the other farmer has done. And Revi Matasho has illustrated very good leadership in that direction. The CREATE Fund is intended to benefit the vulnerable, such as widows and the youth, as well as the traditional male smallholder farmer and farming families in general. Trust Matafi, who is the son of Revi Matafi, has a better life overall as his yield increases every year. I was 0.2 and I had 3 bales down the paprika. I had $220.
ndabhadhara chikwere che$220 ndokusarawo nika mari wakamukashomana ndikandakazokwanisawo kuzotengawo maredio angu nezvimwe zvakafanana nembacha nemagumbezi next year acho ndokuti mafuti 0.2 semunhu anga achiri wechidiki anga asingadiri kuti yakudzindima ndobva ndawedzera yangu fertilizer saka gohwo racho rakazotikurei mbijana ndobva randisitsawo pa5 bills ndikakwanisa kubhadhara chikwereti nokusarawo nika mariwo pandikakwanisa kutenga mbudzi nemombe imwe chete ndichigadzirirawo upenyu hwangu hwamangwana kuti pamwe ungazovo wakanakawo saka this year manje ndakarima futi ndakazotikwire ndapa 0.5 saka 0.5 ndikutarisirwa kuti pamwe ndingangowanawo 1 ton ndikwanise kumbotekuvakawo imba. 01 not only supports farmers with inputs but provides training, as Chenjerai Matayarunga can testify. Iyo rino gore ratatanga rino ndipo pandikatangisa manje kudzokorora kuti ndipinde zvekare mukurima papirika. Saka apa manje ndobva azouya gumbo manje akuita kuno chete kari kachipitsi kaari kuita. Saka ndepaari kutidzidzisa manje kuti chirima izvi murimiro uyu wokujarira imumunda imomo kuitira kuti muwane gohwo rakanaka kupfuura zviye zvamainge muchiita panguva iyi. Saka isusu ndobva tateedzera zvaakatiudza ndokujara saizvozvo ndobva taonawo kuti ya mwaka wakafamba zvakanaka ikabuda zvakanaka ine darika ipi yataiita kai. Ukama watinawo nagumbo ndohwekuti vanotipa fertilizer, vetipa nhingimbeu, vetipa mishonga zvakakwanirana nendima dzatinenge tawirirana nawo. Ndakatoonawo tisezera ratave papirika yakanaka chaizvo ende inotibatsira futi. Inotibatsira pakuti tinogona kutengesa tobhadhara chikweretu chatakapiwa tobva tazodi tobva tazosarawo nemari inoitawo kuti imbotibatsira pane nhaka. Women are very industrious in the rural areas, and access to the Create Funds credit facility has been a valuable tool in their advancement. Upon hearing about 01, Naomi did not hesitate as she had heard how other farmers' yields had benefited through this facility. Saka ndakanga ndiri muchinetso chandaiva nacho kurwarirwa nomurume ndokubva ndapererwa nezano kuti kondoita sei. Saka pandakauya kuno ndobva ndazwa nawo yavagumbo. Ndobva ndati ndoda kupinda ndobva ndaenda kumba ndichisvika kumba ndichitsanangurira baba ndobva asvika Samuel. Samuel ndobva ati ndatopinda kwavagumbo mama. Tikati wapinda akati ndangonzwa kuti kune vagumbo ndobva ndaenda nechitupa changu ndobva ndanyorwa. Ndikati hakuna mari here zvikanzi aiwa kupindwe nemari mahara. Tikati tingawani zvikanzi tinowana ndokubva tagadzira munda wedu ndokubva tarima. Susan Moyo's initial inputs from 01 enabled her to produce enough to pay her children's school fees and buy a cow. Gore rino ndakatarisira kuti ndenge ndokuwa kusvika pa 1 ton. Ne 1 ton iyi ndirikufungidzira kuti ndikaonawo kana ka 200 kana 03 ndirikufungidzira kuti ndotowedzera dzimwe mombe dzoita 5. Tisati tapinda mupapurika upenyu hwedu hwahurungoti unongori motibage itoto woenda mumarikicho unorikicha asi hapana chaunobuda nacho ndikutoona kuti hakuendera kumberi kwatiri kuenda denge tisaita zviri nani kupfuura zvatiri kutoita izvozvo izvi. Blessing's life challenges stopped holding her back after she was introduced to this project. Ndine 2 years ndichirima papurika. Gore rakapera takapuwa 2 masaga efertilizer paafecta. Gore redu rakanga rakaderera takawana mari inoita $600. Tikabhadharira vana vechikoro tikatenga mbudzi dzedu mbiri. Tikatengawo 5 bags dzedu dzechibage takanga tisina chibage. Gore rino ndinotarisira kuti tichawana 5 bills. Tichakwanisawo kutsvaga mombe yedu tigobhadharira vana vedu chikoro. Tikokwanisawo kutengawo tumwe tumasaga twedu twefertilizer kuti tigowana kukanda muchibage. Ndairima mapfunde, masunflower nesoya beans.
zvine izvozvo zvakanga zvisingakwanise kuti zvindiwanise mari yekuti ndichengeteke upenyu hwangu. Saka ndakazoona kuti zviri nani kuti ndirime paprika. Our setup is impacting on the farmers in a big way. In terms of, if you speak to the farmers themselves, they will tell you what sort of benefit they've got. But in terms of us, we now got a production base. And as an intermediary, now we know that we can now link the farmer's product to the end market. And we know that the production is definitely going to come through. At the same time, we're hoping that as we improve further and further in terms of yields, the farmers will continue to reap more benefits in terms of their profitability and our profitability as well. In carrying out this project, we as 01 Africa needs funding and need to work with other organizations that believe and have faith in promoting this kind of model. And we have a special partner, ZADT, which has helped us to get funding to be able to run this program with the farmers. The ZADT initiated Create Fund facility has been life-changing in terms of enhancing the livelihoods of smallholder farmers and other actors in the value chain by expanding their market base.